More victims have come through tenyaya ya Passion Java yekuti pane allegations akasiyana siyana ekudya vana vesangano aivabata chibaro, vamwe aivaendesa kuDubai, vamwe achivaendesa kuChina. Mudzimai wake ari kunzi naye there's a point that she got involved, akakandara vasikana ava malawsuits, akaedza by all means kuti nyaya idzi dzisabude, asi ndidzo dzinova dzakonzeresa kuti tisvike patiri nhasi. Mukomana arambe angovawo guest kumapodcast uku, ndoma allegations ari kunzi akatiza kuAmerica. Amaibhanda vamupa warning vakati mukomanaka dai uri iwe usauye zvako kuAmerica nekuti vachena vawaibata chibharo uchivakanya uchivavhara namasliders eGucci, zvibhachi nezvimaskava zvinogona kungokuomera ukaworera mujere rekuAmerica. Pane musikana anonzi Yax Vidiana, pane anonzi Haley Sashin Adams, pane anonzi Trinity ari kunzi akarepewa akafosewa kuti abvise mimba ine 4 months, kozotiwo Keti wekundokanyiwa ari kuChina. Ese aya maallegations. Pane uyo wekuindwa naye kuDubai ari kuti ikoko kune 5 counts dzekuti mukomana aipinda otoita wekufosa. You raped? Yep. How many times did he rape you? 5 times in total. And I would say like 5 sessions. He said, I told you to be ready. I told you to be ready. And he starts taking off his clothes and I said, and I remember like I didn't know what to say. And he said, take off your clothes, take off your clothes. I told you to be ready. I'm paralyzed. I don't know what to say, what to do. Yeah, I'm terrified. And so then what happens? At that point, I remember it being very clear. Either, this is a story, either I fight it and I take the risk of never coming home, or I play the game and I let it happen. Yeah. I will tell you, there are many more. Claiming rape. So because Lovi was there, and this is why he's sued. My name is Haley Sashin Adams, and I formerly used to work for false prophet Passion Java until December of 2024. I was propositioned by Passion Java to have sex with him. Imikani zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya dzacho ingori homa streets. There are so many other allegations coming through. Kutanga nyaya yake tu kuendwa naye kuChina, akabuda kwa Prof X uko achitaura nyaya yake, but people did not take her seriously. Wakati muri kuedza kudzikisira prophetic ministry yamukomana Passion Java. Akatizei kuAmerica nekuti divorce yakazomutevera atova mhiri kwamakungwa kuAfrica, kuZimbabwe, ari papodcast zvake naZigwana Marufu. Mudzimai according to Haley Sashin Adams kuri kunzi aiziva kuti murume wake anga achibata vana vesangano chibaro, so they waited for him to get out of the country ndokubva vazoreleasa ma-press statement avo. So pane mavideos akawanda kunyanya ku page raYax Vidiana, uyo ndiye akatanga kubatwa chibaro nemukuru ndokubva aburitsa zvakare kuti zvakafamba sei pakurondedzera ipapo, akabva angorohwa namalawsuit makuru iye pamwe chete naElder EJ, vamwe vevafundisi vaimanyamanyawo. Asi nyaya yavo yavari kunyanyotsimbirira ndeyekuti mukomana Innocent Java pamwe chete naLavi uya wekuzombokisana pastage naPassion Java vaitoziva nyaya idzi uye vaitotena blind eye kana zvinhu izvi zvichiitika. Vari kutaura zvakare vasikana vachitsimbirira kuti vanhu ava vanonyanya nyaya dzefalse prophecy. Mufalse prophecy yavo imomo munovabvumira kujoina maoccults or macults, and kumacults uku vanofanira kuramba vachidiridzira simba ravo kunyanya nekurara nevana vari musangano imomo. Pane nyaya ya Haley Sashin ari kuti iye haana hake kuzosvika pakubatwa chibaro, asi arondedzera maitikiro azvakaita panyaya yake. So iye aishanda as a social media editor
kuchechi yavo yeKingdom iyi pamwe chete neKujavha Ministries. She was there to serve as well as for the teachings, but akabva angosvika nekupromotewa in no time. Musikana ari kuti musi webirthday rake Pasho akaita kutobvisa Gucci bhachi raanga akapfeka ndokubva musvitsa achiti happy birthday. Ndoda kuti utore neanointing iri mubhachi iri uye uzive kuti uri pakadzika dzika pemwoyo wangu. Akabva atongopromotewa pasina nguva akanzi iye she's one of the most trusted, achibva pama login details kusanganisira Instagram neFacebook nekuti iye anga achinyanyira kuYouTube. So baba vakati vachimusvitsa malogins ava vakabva vamuudza kuti I will make your life sweeter. Naika if you do things right. Pese paiendwa kuNew York City kupi vachinoshanda maministri avo, musikana anoonekwa ari pastage akabata kamera rake. Basa raiva rekupusha social media. Papa vakatanga kumuradza mafavors sekuti pane kapu yaanga asingafariri. Ndokubva papa vaudzwa nyaya iyi vakati hazvimbovanetsi, hazvivatoreri nguva. Papa vakabva vangonochaya matangs avo embambaira nezvimwe zvakadaro. Ndokubva vativo vane prophecy yavainayo over these two. Vakabva vangoprofesaya vanhu ava vachibva vangosiya chechi. Musikana ndopa akatanga kuona kuti aiwa baba vane kamwe interest zvese zvaari kukumbira zviri kuitiwa. Vakazoenda kune imwe imba yavasingagara naLily kuri kunzi vane maseveral homes kuMaryland uku. Ndopa vakasvika kuya ndokubva vamunyorera tsamba paTelegram ndokubva vati ndokumbirawo kurara newe. Musikana akavhunduka akati nai dedhi, ko amai menge mazoita sei navo? Asi dedhi vakati aiwa amai siyana navo, titori nedu maproblems. Musikana akafunga kuti maybe foni yavo yatorwa nasomeone else uye maybe ari kutestiwa. Ndokubva adongorera akaona aiwa iye ari upstairs ivo vari downstairs, akaona ndivo chaivo vari kuzvitaipira. Vakabva vati rega ndiuye upstairs ikoko titaurirane. Vakasvika ndobva vati pamberi paMwari, Mwari vanoziva kuti inini ndinotoda nezvako. Musikana uyu ari kuti before that akanga atomborota achidyana nanhengo naivo mukoma Pasho. Ndokubva vaudza sababa vake achiti ari kukumbira munamato wekuti vabvise dhimoni riri maari since aakurota zvinhu zvisirizvo. Asi pakuvaudza ipapo Pasho ndopa vakatanga kuita maideas vakati aka kanotsengeka. Later on musikana was invited again to another hotel. Ndokusvika kuya ari 10 days of fasting. Day 3 mukoma Pasho vaitozvimwira zvavo milkshake yavo nemasmoothie nezvimwe zvakadaro. Vakaenda vari 4 vanhu ava. Vasvika musikana akanga atodaniwa akanzi pamunouya kune vamwe vaienda kunoseva prophet musasiye musikana ngauye kuno, ndakamumirira auye nebhachi reGucci randakamupa. So musikana akasvika nebhachi reGucci kukanzi chimbondipa ndimbowedzera anointing. Zvoratidza kuti mukomana anga pererwa ngefashion. Akabva ati bhachi riya raakapa musikana achiedza kumutsvetera ngaridzoswe. So bhachi rakatotorwa rikaendwa naro. But in that room something weird happened. Dedhi vesangano ava vakaenda pasocial media ndokunotarisa vamwe amai vaizvitambisa nengo dzavo. Ndokubva varatidza vana vesangano vanga varimo. Ndokubva vatoseka zvavo vakanyanyira kuratidza kumusikana vachiti ivo usakangamwa nyaya yako, please make sure kuti unorara pano nhasi. Musikana akaratidza kuti izvi haana kuzvifarira ndokubva angosiyana navo. Akabuda nekapu yaenda kumba ndokubva anorara ari ikoko. Akaedza zvachose kuti audze maelders esangano, patakaona kuti hapana anomubhilivha akaudza Innocent Java uyo anonzi akabhilivha zvishoma asi nyaya yacho haina kwayakamboenda. Pasina nguva musikana akadzingwa mumba yesangano yaigara uye ndokubva abata amai ndokubva vaudza kuti amai nyaya yangu yakamira yakadai. Asi amai vakabva vamuita senge vamunzwa, vakabvunza zvakare kuti ari kurara nevamwe vapi. Musikana akaburitsa mama assistants aivepo vana Angela nevamwe vakadaro vainzi vari kupota vachitsotswa naye Pasho uyu. 3 days later mai vakatumira lawsuit kumusikana vakati defamation nezvimwe zvakadaro. You need to retract your statement. Uye mutsamba yamaloya iyi yakaedherwa kuti mukomana ari kuita achirara nevana vadiki vari under age
uye achivaisa pamadrugs. Zvakashamisa. Miss Adams vakati aiwa inini handiwo mashoko angu unless kana muine imwe information yamuri kutsvaka wekupomerana nayo. So musikana akazopedzisira asiyana navo ndokubva abuda muministry. Ndiye azoti better auye out there achipa warning kuvasikana vechidiki kuti maministry amuri kumanya nawo aya dai mambomira. In 2023 pataingonzi ngei nemukomana ari kuDubai akatravela ne20-year-old uyo anga adzingwa ubasa aine situation yakamuomera. Savafundisi vanenge vachitoziva masituation evana ava ndokubva aendwa naye kuDubai. Munhu aifanira kutravela pamwe chete namufundisi ndiPastor EJ but vakazosiyiwa. Vamwe vaifanira kuenda zvakare kuprophetic healing nedzimwe ministry dzaivepo vakazonzi vatevere a week later. So musikana pakaitwa mabookings she did not know but akanzi ndoda kuenda newe kuSchool of Prophecy nekuti ndaona kuti une anointing. Musikana akaenda navo kuDubai. Vasvika kuya vakazongorealize kuti aiwa vakanga vasina kuya nevamwe vanhu vese vaifanira kuya. Later on akazopuwa mari ine chitsama akanzi nababa ngaende anoshopa maguchi sliders naika anotorawo netumaskava ndobva apuwa jewelry akanzi usafa wakaibvisa. Later on zvakare vamwe vasati vasvika nekuuwandu hwavo musikana akatorerwa pasaidi akanzi reason yandawira nawe kuno haine prophetic healing nezvimwe anointing zvatatawirirana. Ndauya kuno kuti ndizokuudza kuti iwe wakuzoita mudzimai wangu wechipiri. Musikana akashamisika kuti kuamai vari kukumba zvamboita sei. Asi baba wakati kumba kuna mufaro uye bota harisi kudyiwa. Saka ivo vatoona kuti beta vazvitsvakire wavo wechipiri. Musikana akaramba asi akatanga kutya kuti zvino zvandiri uno Dubai ndichazoita sei. Usiku hwakare baba vari kunzi vakapindira musikana muimba yake yekurara akapfeka mapijama. Vakasvika vakati bvisa zvese zvawakapfeka ivo ndokubvisawo dzavo katano ndokubata mwana chibharo. Ari kuti pastay yake yese yekuDubai hazvina kuitika kamwe. Zvakaitika zvine chitsama zvinokwana izvo kuita 5 times mukomana achigutsa hake madesires ake nomwana. Imikani zvakauma. Pasina nguva ngani takazoona happy couple ichiita iyo a big wedding. Vana Master KG vachichaya masteps, vana Pastor Lavi, vananiko, vana Innocent kwakaitwa yese. Iye mukomana achibva abuda achiti muchato wake was worth $4 million. Amene kuti dzadziri chokwadere kana kuti ruzha rwapasho samazuva ose. Asika nyaya ndiyo vana vesangano vakabva vangonyaradzwa vachiona baba namai vadzokerana. Vakafunga kuti nyaya dzavo dzichabva dzangopererawo panyaya iyoyo. Asi yaMiss Adams yakatozoitika after muchato kuratidza kuti muparadiso makanga musina chero zvinonakidza kana kuti waingovawo ugwabvu hwemukomana hwekuda kurya pose. Ndo zvinozodzoka panyaya yekuti ikauti here iyi kana kuti ndizvo chaizvo. Pane nyaya yasesiketi yakatanga. I'm sure you've watched the video by now. Vakaendwa navo kuChina vakandotengerwa iwaya zvakare maguchi sliders namaskava vakaryiwa zviri kuya. Vaitaura ivo vakati mukomana wacho kana atanga madhira aya aiwa anoenda nekuyenda. Kurunzi mukomana kana ari panguva yacho maziso ake anotena kuita black. Zvakabva zvatyisa Keti uyu achibva ati ndaitoona kuti panapa handina kurara nemunhu ndakatorara nemhuka chaiyo. So ndo mashoko ari kubuda kuma victims aya, and these victims they keep inviting other victims to come forward. Maibanda vangoti passion java maitiro ako hana kutibata mushe sevana vekuZimbabwe vari kuAmerica. Tinokumbirisa zvachose chinyara ako mukomana kuno kuAmerica usadzoka nekuti veganda chena ava vanogona kutongotererwa. Ende iwewe chero ukati munhu ari kutraya kundidzikisira ministry yangu zvinogona kushaya basa zvachose. Vanotererwa vana ava uye unogona kutongoorera kujere remuAmerica. Asi jere remuAmerica harisi nani here. Pane kuswera mukomana achitenderera namapodcast kana kuti achigara kuchitungwiza kumba yamai vake yanga asati ari novheta.
kana kuti adzokera kumba iya iri opposite blue roof yaitaura iri pedo nemba yemukuru toti chiikona yakomana but ndo zvinhu zviri mumastreets. Vanetizens ari conflicted, vamwe vari kuti hatirwi nenyama neropa asi tinorwa nemaprincipalities nezvimwe zvakadaro. Passion Java hamusi kuona here kuti ingori attack iri kuuya kwaari. What if he did not do these things? Vasikana ava vane proof ipi yekuti Passion Java akaita zvakadai? Vamwe vakati why muchiuya kusocial media, why are you not going to the courts of law munomeka sure kuti mukomana asungwa? Why maakutaura pasocial media? And sei zvisina kutanga earlier mukomana achiri kuAmerica? Nyaya yanga yabuda ndeyaketi akataura nyaya yake yekuendeswa kuChina achindorarwa naye naPassion Java achibatwa chibharo, and nyaya yacho yakabva yangotsikwa-tsikwa. Mukomana ndo paakanyanya kufambira kuenda kuZimbabwe achipusha nyaya dzake dzemapodcast nezvimwe zvakadaro. Asi idzi dzaakuzobuda izvezvi dzakawanda dzakuzobuda iye asisipo. Asi nyaya idzi dzakatoitika 2023 2024 paaingoti nge achimanya nemajets achienda kuZimbabwe achidzoka zvichienda zvakadaro. Isusu tingori mamessengers tiri kungokupai zviri mumastreets kune vaya vanofarira kuuya vachitidhura aiwa pfuti dzenyu dzinangisei kwadzinofanira kunanga chaiko, kwete uno. Regai tikuisirei vamwe vachizvitaurira zvavakasangana nazvo mumaoko. Aiye mufundisi wedu wekuzadza stadium nevanhu vatatu Passion. So he bought me Gucci slides, it's like their name brand thing, scarves, gold jewelry that he told me to never take off. And that was it. I told him I didn't know what to say. And I said, but what about, well, I told him I don't know what to say. And then I said, but what about Lily? You have kids, you have a family, you have a wife, you have a church. And Aren't you a man of God? yeah. And that all of that came up. And he said, I know. And Lily and I were not doing good. I haven't lived with her in years. We put on a performance for the church, you know. And he went down this long story that they're not together. They're not seeing each other anymore. He basically just provided for her at that time. And they acted like they were together so that the church wouldn't suffer, was his language. And I said, at that point, at that point, I was scared. I was like, oh my gosh. Yeah, that wasn't what you were expecting at all. No, I was absolutely shocked. What were you expecting out of this trip? I was expecting to be mentored, and you know, I was expecting for all the church people that I met in Kingdom Embassy to be there. You know, that I spoke to all the women, all the men, like all the service people to be there, and Lily to be there. I was expecting to be mentored by her, Yeah. but none of them showed up. So when you get this pit in your stomach, what, maybe not your immediate reaction, but what's your next reaction? I started thinking, I had so many thoughts racing in my head. First it's like, how am I going to get home? Am I safe? Like, is this okay? Is this biblical? Is this right? Like, or Is this what God wants for me? is this what, yeah, exactly. And while we were on the bench and he was going on his long spiel about why this was right, I remember him saying something along the lines of, when I prophesied over you that you were going to be married, that was me. Wow. And God showed me that we were going to be married. And so using God's name to prophesy for self-pleasure and self-pleasing was all over this trip. And it was very confusing. Yeah. Passion and I flew back on the same, and he said, you can't be seen with me, and you get to get off the plane at a different time than I do. So pretend that you like drop something under the seat or something and just wait. Lovie knew about Peyton because Lovie was there, and this is why he's suing EJ and I. How many more? I will tell you, there are many more. There are many that are silent, many that are healing, that have yet to have the courage to speak. And people are pursuing justice, and people are coming out publicly. And I do believe that this year, many more are coming out. So we thank Peyton for her courage to speak. I have been privy to a lot of the victim stories, and I do believe it is very important to continue to go publicly about this and warn the people, because this is what is going on behind the scenes. And yes, everybody is involved, and yes, everybody knows what's going on. And no, Lovie is not a savior to anybody. You want to do the right thing for these victims? You need to speak up, and you need to renounce Passion Java. You need to say, I have nothing to do with this. That's what you do when you're for the victims.